haisi channel kana strategy yokupinza Chiwenga zvakaitwa kuna Mnangagwa zviya here izvi. Nokuti ipapa paka padova buda mashoko okuti Chiwenga is the president. Haukamu kuti muzoti Chiwenga ndiye president. Iye ari muzano, iye iri mhondi, iye iri mbavha. Anotora nezvinhu zvakaba, anotora nevanhu vakauraya ma-opposition party. Ende Chiwenga hapana masarudzo dzakambowina akamirira. Why musina kungoti muchamisa nepati yake vakabirigwa maelection kazhinji vakadzingirwa ma-MPs avanga vasarugwa nama-councillors avo. They have to go back to their position as president and its ruling party. Ndio zvinongovapo chete izvozvo zvakakosha. Kana chichida chokwadi chokuti vanhu kamangwana vasazoita sokunonzizwa maZimbabwe vakafa pfungwa. Nokuti kwamuri kuenda nyaya uku murandoradza kuti maZimbabwe vakafa pfungwa. Imwewo maZimbabwe muchipinzipindai murodhi mucherecheche musoro uyu nyaya iyoyi yandikuudzai nhasi. Munogona kutambisiwa chamutava-tava navanhu ava. Izanu PF haina kusiyana neRhodesian Army naSmith. Paiti pakaurawa masoja 10 kwenzi pauraya macomrade 7 then macivilian 3 asi ari masoja. This is a Rhodesian Army strategy yaitwa naSmith. Ndio rusha nezano. Saka apa ini hapana kundijekera. Ini zvangu ini chikomana hapana kundijekera pakuti pakunzi Chiwenga president. No, pana mambara. Chiwenga ngoenda pa president sei aitei Chiwenga aitei ane bato here rakamwina maelection. Chokwadi chokuti party yakawina pasarudzo ngaingopinda pasarudzo pabasa rayo. Ndo pane chokwadi chose. Kana musingadi kubigwa plus imwe maZimbabwe rega mumhanyira unopinda murodhi. Rega vanhu vaite zvinhu zvavo voga mazano. South Africa ndogara nchitaura South Africa kana president akaita zvisiri zvanodzinga mubato kupinza mumwe wavo papati yavo. Hazvidanigwi povho izvozvo zvokuti munhu akonewa. Saka muZimbabwe mune dambudziko rokuda kushandisa vanhu asi vanhu vachiitira kuti vagute. Hapana chinhu chakadaro. Hapasina mutemo webato rinoshanda wokuti muzano toita zvakati. Hakusi kugadzika munhu pachigaro kauko. Hakusi kusiyirana nhaka kauko. Because Chiwenga haana adzingwa mupato naMnangagwa. Right. Geza semuzano futi semuzano and Zipra forces lead ava kudzinga president. How come? Washore kana mangu muchingoona kuti Mnangagwa akonewa muri vezano munongodzinga Mnangagwa pachizano. Hamufaniri kudana vanhu. Izvozvo hazviiti izvo. Hamufaniri kudana vanhu. Nokuti kana mava kudana vanhu zvamunoita izvi maakuda kuti muinvolve vanhu muzvinhu zvenyu zvamunoita pakupedzisira mava moga vanhu vaya mavarasha. Itai zvinhu zvenyu vanageza. Ndoda kungokuudzai. You can get my number. You can do whatever. But apa hamuna chokwadi vanageza. Ndangu ndazvitaura. Zuro ndakakuudza kuti Geza kana zvinhu zvokuti ichokwadi. Geza iva iwe president wenyika. Handiti iwe president kwetu wasarudzo uripo sematsanangurira unoita kuti vanhu iwe uripo wozosiya pati yawina yawina. Nondo muridzi webhendi ndodaro. Asi ukabona wangoti Chiwenga pachigaro hapana zvamaita. Ende munenge muchingwane system chenyu chokuuraya vanhu. Opposition yacho ikauyapo munoiuraya futi. Munondinzwa nditi. Ndo chokwadi chiripo imwana Geza. Ndimbokuvanzire. You are dangerous people, mazano PF. Dai wanga uri mubatanidzwa wezano neZAPU rega ndichikudza zvaifanirwa kuitika. Handiti dai pasina kunzi ZANU PF. Dai pasina kunzi ZANU PF. Dai patosaka rimwe zita risiripo mapato maviri aya. ZAPU isipo, ZANU isipo, pakasiwa rimwe zita. Dai iri bato rakanaka remubatanidzwa. Saka rasi mubatanidzwa. Uripo wakaminyiwa apa. Uripo wakabigwa. Uripo wakaminyiwa apa. Uripo wakaminyiwa nengwena.
hapana zvezapu iri mukati. Vanhu vezapu havasi matungamiriri vangu vavatedzeri nguva dzose. Sei vana Gesaini? Muri matsotsi nemwana Gesaini, fokoromani.